chiro wakaromba sekuru tashu vanoona kubata kubvisa vanogonda hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokobvunza ndepapi hatingoshaikwa sekuru vanoizonongura akaromba nekuda kwesirivha.
Zvakanaka ndiri kugamuchira mukati mematare yangu pazuva ranhasi ndichikucherechedzai vazukuru. Harisi zuva rekutanga kupinda mumatare kai. Zvakanaka hanzi ngatikwazisane. Mazuva isekuru. Bwino mudano ngarabazi. Simba iso pene nyokumhepo. Fedri wino tokupera imwe panzaru da muridano madengo. Ndizvo tingodaro daro. Teneba basi. Tinotenda aiwa matare matsvene. Tinotyirawo imi vaeni madai kutitsika. Aiwa upenyu hwekurarama kwatinoita hwakangofanana nemutowa. Uveveri masiku manyenji kumutoma udauma kumutoma uvisa asi matsiko akupitana basi. Mutowa unorarama mazuva akawanda. Kurarama kwawo rumwe rutivi runenge rwakaoma rumwe rutivi ruri nyoro asi misi nenguva zvinenge zvichitofamba. Aiwa ndizvozvo. Avarekana mabwera Anthony Maria. Ndichikucherechedzai mudare rangu ndimi ana Maria kai madzoka zvekare kumatare. Mabwera na madara. Vana Maria pamakauya mukati medare pamazuva ekutanga tikakuti tinoda baba wenyu panapa. Mauya navo baba? Ndakauya navo. Ndiari wakuyamba? Baba wenyu ndivakagara kumavambo. Ndiri baba wacho ndiri Paulo wacho. Ndiuri pasa dzina mwana? Ndiri pa mwana wangu. Ndiwe wakapa mwana wako zita? Ndega. Ona zvawadachiita iwe udapasa mwana mukazi wako pasawo kuti Maria. Tiona zvaukaita iwe wakapa mwana wako zita rekuti Paulo, mukadzi wako ndobva aitawo nharo akati ndoda kupawo wangu musikana zita rangu. Ndikataiwa zvina basa komutimi. Ayai ndibona ndaenda kupawo hanzvadzi yangu manje adoramba mukadzi wangu ndikataiwa zvina basa. Ayai wewe undofanira kupa hanzvadzi yako ndofana kupa mwana dzina kwete kuti mama apase mwana. Manje ava ndidokundiwa kandindika. Ndikundiwa sekuru. Udazororotsewa udadzemwesewa aite hanzi wakadzimwaidzwa nemukadzi. kurarama munongoziziva pano mwana uzimwaidziwa kana muri vaviri mwanzimwaidziwa mwanchenjera sayo wabara udadzemwaidziwa asi saka iwe toti ukachenjera here kana kuti ukadzimwaidzwa nemukadzi? aiwa itodzimwaidziwa idini nditodzimwaidziwa nekuti mukadzi wako haangatore zita rake upa mwana wako. Mwana wako waifanirwa kupa zita rehanzvadzi yako nekuti uyo mwana wako musikana akapiwa zita raamai hana ropa naamai ake kayo. naindokulirirwa naindokulirirwa ndasinga mashoko yakawanda kunaye ndaichawo ndozviripo sekuru chabwino. Imwara bhazi vakomana wana Mike nana Paulo pamudapinda katenga madhara ita makana ripi pamakauya pano ndakatsanangura dare renyu ndakakuti pano kuti tienderere mberi kugadzirisa zvinetso zvinokunetsai paupenyu hwenyu zvamafambira. Tinoda baba zvamakaenda kunotora baba vakakunetsa here kusimuka kuti vauye kumatare kana kuti vakakunzwisisai? iwe Paulo ndinda kuchemera inde sekuru ndikayangana nkani yako idaipa masi
Iwewe baba Paulo ndini ndakakushedza kuti uye pano nekuda kwedare rako iwewe rawiri naro nemhuri yako, idare risina kuchena, idare rakaipa chaizvo. Aiwa ndiro zvisekuru. Kuyamba masiku padafirisere mkazi wako. Tinoti kuipa kwedare rako kwakanyanyisa kutanga kuoneka matambudziko kumhuri kubva panguva yemazuva akafa mukadzi wako iwe Maria. Aiwa ndiro ndinonzwa ndimo kumhero munoona. Apa nkani dzaidaipira mkazi wako akati munhu aipata mankhwara. Chiona aipata mankhwara ndo mankhwara pomwe adakudzidzemwesa. Kana iwe na msimu wako apa penango tutana chitsiru penango kumva lini. Wewe una msimu wako ungasambikiwe na mwanazikana zvinchida. Nauya ndiri kureva ndeyekuti mishonga yakaipa yakabatwa nemukadzi wako ndiyo mishonga yakakudzemwaidza iwewe, yakakupa kuti uite chibenzi pfungwa dzako dzisashande. Cherechedza nazvino nezera rako rauri iri nemwana wako sikana uyo akapiwa zita naamai vake rekuti Maria, zvinokodzera here kuti iwewe ukarwara mwana wako musikana wokugezesa? Aiwa zvikodzere kumunoziva kuti ndangana akadzimwaidziwa kare, saka ndaingotedzera zviripo komo. Ndaida kuti ndivake musha wangu, ndikati nei ndikapikisana newe mukadzi uyu hazviite, saka ndaingotedzera zvesezvo sekuru. Saka yangana yo mkazi adafirisere apa ndikusambikwa na mwana. Chitarisawo nemukadzi kubva zvaakafa kare nanhasi unori kusara kuchirarama nemhuri, mwanasikana ari kugezesa. Zvinokodzera here? Hazvikodzere, asi manje zvinotodikwa naimimi sekuru wokumhepo, ndimi munozviona. Inini ndakadzimwaidzwa kare semukuzoona kuti mimi ndakadzimwaidzwa kare, saka imimi ndimi munokwanisa kuti munditakanuro ipapa. Ndikatoti ndinotenda nokuya kwaadeta kuno kusekuru kuti vakuonei imimi, pamwe ndimi munganditakanuro shoko iro. Apa ndikayangana iwe Maria. Naiwe Maria. Sekuru. Iwe Paulo. Newe hanzvadzi yacho Paulo. Aya uwe pai madara. Newe baba wacho Paulo. Baba mama. Ona hapa uyo mwanasikana anakusambika basi ndiana mwana awanangu esaduwana. Imwe kare kucho kuzana nanango wana mchipata murora. Tangwe nanyi bizadwa kuipa ndero. Tiona kuti iko zvinozve mhuri yako yese ndikakutarisai kudai ndikuona apa pana Maria musikana ndiye gane vana. Totarisa kuhama dzako vana vako apa hapana kana ane mwana. Pakurarama kwavaita iwewe nemukadzi wako na Maria uyu mwana wako uyu ndimi varoi vandiri kubata mukati medare rangu, nekuti mishonga ikasiyiwa na Maria ikasiya yateketerwa pamwana Maria. Pamusoro pezvo mishonga yechishandiswa mhiko dzacho kwauri kuti iwewe paunorwara poga unopota uchigezeswa nemwana wako musikana uyu. Izvi zvaizokonzera kuti vana vako vakomana vatadze kubereka vana. Aiwa ndikuzvinza sekuru iyi. Pese pavaisifambawo vana vako ava nekuda kwedambudziko rokuti vari kutadza kuvaka dzimba dzinomira vaitadza kuzvarawo vana, vaibata muroora akaona mukadzi wamai. Aiwa ndikuzvinza sekuru, ndikuzvinza ipapo. Ko munongoona mayambo yacho yadobvira kumashure, vasati vafa vaingoitawo zvokushopera achita zvezvivi, ndaingogara ndiri dzimwa kazhinji kacho sekuru ndaingopiwa mari ndokamukachaswi chinguva yako ndikadhakwa, pamwe ndeiwa ndizogesa, pamwe ndakadzi vangu vadzigwesa, kusvikira afa amai vake, kusvikira nanhasi mwana wayo ndiangoramba chimbonondogezesa sekuru. Ndikati sezvo zvinosiyiwa ndo zvanongotedzera ndizvona, so ndasingazivi manje kuti zvirikukwadzava ameza mati vadziri kwataura rombunyarara. apa iwo pakusambikiwa na nzeru dza mwana adaiso iwo unongodayangana kupona iye anenge adayangana kupona. Iwo paunenge uchigezeswa nemwana akura kudai izvi, iwo unenge wakatarisa kupi? Mwana wacho anenge akatarisa kupi? Anenge akandipfekeza chibhemuda, ndingopfeka chibhemuda dei, nokuti anomboti kana ndikahwara pai ano mushonga wake akauita baba kumurai mupfeke chikabudura, ndikapfeka chimutera wakareka uyo ndopfeka ondigezeka basi pam 2 days mazuva mairi matatu. Kokumaso asambika ndiye kokumaso uku kunhengo dzako unogezeswa na anongondigezesa basi ngete usei
Anopinza maoko mchimutera mwe. Anopinza maoko mchimutera mwe achikurunguda kuti tsvina ikuti. Inde sekuru kunikaite sei. Ningarambe nichida kupora. Iwe unoita dani pakwasambika pamadara. Maria, unoita sei pakugezesa baba wako semunhu anenge achirwara? Baba wako anenge achirwara ka. Saka iwewe ndiwe unenge usingarwari, unenge uchinatsa kuziva. Chimbonatsa kuti tsanangudzira unozviita zvekuzviita sei? Baba wako unenge ukatarisa pai, naiwe unenge ukatarisa pai. Unenge uchivagezesa kudaro. Unotenga mazi amuzvahari zviya, unotenga mazi boni. Ndinotovadzisira mvura pamoto sekuti baba vangu anenge achirwara, ndikavadzisira mvura ndovati baba handi kuti ndasindokugezesai. Ndikavakumura paanobva pfeka chimutenge ndotanga kuvagezesa. Ndotovagezesa ndakatovatarisa. Saka apa iwe malizira kuti muchikarango chanu chiya ukaika mushonga nasi mawo musowa. Saka mazi mutora mukarango riya mutenga boni mazi yakwasa. Pai paukauya muno mudare girazi redu rakaburitsa nhoroondo yekuti une zvirongoyo zvaukasirwa naamai vako zvaunopota uchisa mushonga kupera kwemwedzi 3 yega yega. Saka muzvirongo ndoma unotora here mvura yaunogezesa baba vako kana arwara? Mhiko dzacho dzinenge dzakamira sei? Munonatsozvifambisa sei apa? Imbonatsotsanangura. Ini namai pavakafa vakasiya vanduze zvokuchera mushonga. Zvokuti panopera mwedzi 3 unofanira kuchera mushonga uchiisa muchihari. Saka pandozochera umwe ndichidira ndinozongoona mune musina muchihari mimwe. Asi mhiko iri pakuti baba vangu ndini kana warwara ndofanira kupota ndichitora mvura muchihari umwe ndichivagezesa notinenge nemushonga. Saka ndo mvura ndotora nemuchihari nechibheko nisanganisa nemuchinogezesa baba. Bakasiwa ari zingani? Iye ari zingani dzawakasirwa naamai ako? 2. Saka ndikati ari zibwere apaona iwe ende unoita zvinhu zvekupasa manyazi. Umpita gereja udasiya zvikarango zvemankwara. Apo gereja ndo iri kupita meshi patsogoro. Apo mankwara ari sheyo. Apo ukonena pai mukabudura. Hadzi zvaunoita zvinonyadzisa Maria. Pauri apa uri mwana wesangano unoenda kuchechi. Pedzepo une zvirongo zvako zvemishonga unotoenda musango unochera mushonga uchisa muzvirongo zvakasirwa naamai vako. Baba vako unovagezesa futi, hamene kuti kuchechi zviripo here izvozvo? Munhu wechikadzi uchionera baba zviripo here kana iko kuchechi kwacho? Nyaya yako inonyadzisa chaizvo Maria. Saka nkanini apa madhara chimbotuzopawo kuti iwewe penangudziro dzako dzingabwerere pang'ono ukanati madzedzemwa zvaudachitezvo namukadzi wako kana atafa maivadzana kwena kwena. Iwo baba chimbotiudzawo kuti kana uchiri kurangarira kumashure usati wadzemwaidzwa pakurarama kwako kwawaita nemukadzi wako maiti unazotorarama muchitowirirana zvakanaka here? Aiwa, taiwirirana muchemuche. Taiwirirana but mai ndakazongoonawo inini ndaungiti mungozivawo kana abedu vakakugadzira unongoitawo chidhimu. Ndaungoita uchitongewa ndikana kuti nditaure zvekurambikana. Ndikabva bheta ndingogara kubva motaura kuti ndipota ndichikugezekai. Asi kazhinji kacho vaiwanza kundipa mari yokuti ndiende kamahwawa. Ndei ndichingogara ndakakorewa. Ndigara ndi jezi ndesekuru apopo ndopado ndibaya moyo manje popo inini. Gara ndi jezi basi. Kachasu. Makachasu basi uri mukachasu. Inde. Kachasu mazwese. Machasu inde kumarejo kumanga angachibata zvinhu zvaangachibata. Kuti akaiwana mari endei kwachasu. Aiva mutinesa panende avanhu bhaparasa. Ngati makurukutu kuda kumwarini ndikauya kwini tii kulala ndo zvanga zviripo manje. Saka ndati ndizviongorore kumashure uko handina kutozviongorora maningi. Asi uri kubata mangwara iwewe hauna here mushonga wakabata wewe? Ineni sekuru kunyepa kudeipa ndingangoti ndakangobata kuti mushongana tudikidiki tulaki panga ndichisenza muno muangerengere muye nditoto basi. Asi adzimai angu ndivaiziva nokuti kana vanhu akaitwa maronda vana adiki vaye chichi musana chichi vaiita ndivo. Ndingotarisa. Sazita Paulosi. Sazita Paulo? Sazita uyo ndikuchedza naye mukadzi adapita adaenda. Ndoda kutaura naiye sazita wacho. Mukadzi akaenda ukarambana nemukadzi? Shuwa mukadzi handina. Nankani yamukabudura? Nyaya yekuti baba kutoziva baba kuti kana mukadzi. Hanzi nenhau yemukabudura. Nhau ndiyo yekuti vakadzi kangorora 2 minutes aenda kwavo. Saka nyaya
tondipoza tipapanya ikutika yo yanditika papa moyo wangu so asunzisa ndeta sai baba Kwa Mike. Newe Mike. Uyo kumurekerera ka. Uyo mkazi unongova mudziyo mumba wakangogara mumba hapana kana basa rawo kumboita naye bedroom. Ne kubara ne. Kana kuti muponewo vana hapana. Hapana lishwa sekula, hapana chikutombosha. Iwe madala kuzoona wanakwesa. Kurepera kupita munyumba inawanda. Iwe Paulo chiona zviri kuitika pavana vako vese ava. Kungotadza here kungotadzawo je kuita maponde nevakadzi mudzimba. Ya baba sekuru ndinozvikuza kushingirira kwevana vangu kuti vazosvika kwamuri mimi sekuru. Nokuti dai vangu vasina kushingirira vana vanguva ndaingogara ndakangoti kwekwevedede nokuti ndakasiya ndakaurayiwa kare. Ani mawana. Saka manje kushingirira kudeta vana vanguva aiwa ndozvikuza. So inini ndikukumbira mimi wokumhepo mi nemaonero amuri kuita izvozvo. Kana zvangu zviri zvinhu zvinopanduka kana zvangu zviri zvinhu zvichiripo ndodaona nguva ndimuke urudzi inini muzvigone sekuru sekugona kwamaita kupfuchunura zvanhu zvinowanda ndo zvandikukumbira kwamuri sekuru. Inini ndakangogara ndakangoti abuderi but ndinozvikudza kuwana vangu kuti vakongodzane nehanzvadzi yavo. Ko inyaya tikamwamboti mainamiza murora kuti murora ndiakudzoka mumba. Aiwa. Ndiyatitane kuna murora. Ko nyaya yaitika kumashure kuti maimbofamba kuvaprofita vasingabate matare kwazvo kwazvo vachikuudzai kuti murora ndiye muroyi vachirasika dare renyu rana Maria nezvirongo zviri mumusha. Kumurora iye muchaita sei naye? Ya ibaba mai zvipo ana sekuru lisusu ndichatoti nditozogara pasi kana zvinhu zvedu zvapera ndotoita kuti nditobata huku ndini kumuranga uroyi ndichabata huku ndini sekuru. So ini ndoda kuti mundigadzirire zvozvo zvandikuda kuti zviite izvi. Iwe ndi Joyce. Joyce wemurora? sekuru. Ndinzwa kanyaya kutara atezva rako. Wainzwa here nyaya iri kutaurwa natezvara vako vanzi vachazoda kukumbira ruregerero nemuripo kuzokumbira iwo ruregerero kukupomera kwavaikuita uroyi. Ndikuzvinzwa kwa iyo hana problem pane problem anditi takapaona here sekuru. Atete. Atete munhu. Atete vacho vevanhu. Sekuru. Iyo nyaya kai. Matari yakomura. Vanasunungurwa kana Buddha. Ana Bhudha vanoda kusunungurwa vagone kuponawo vana vagone kugarisana nevakadzi mudzimba. Vanogona kuisa mahari zvako. Mahari yako emhiko dzako dzawakasirwa naamai vako sazita unokwanisa here kuuya naye pano mahari yako? Sekuru apanenge yakutochisa kana kuti mushonga wacho ndadira moni ndatokushaya zvishuwa asi naingoshaya munhu wokubvunza kuti mushonga wangu waenda kupi. Saka mimi sekuru kana kutokumbira kwamuri kana muchikwanisa kuti mundipewo zvokuti ndonoshandisa ndozokwanisa kutakura mahari yayo ndoya nayo kuno. Mukandipa zvokushandisa ndinokwanisa kutakura ndichiuya nayo. Kumaprofita vanga vasingabati. Yakutochisa mahari yacho. Kukuchechi kwenyu. Kuchechi vasingambotaura titobata murora joyi kuti ndiyatori murora. Kuchechi kwenyu ko? Iyo izati ndiwe. Hako munhu kana utori muroyi wewe ukatovharidzira kwako mukatofamba ubatiwe kana ubatiwa ndemunhu. Saka unotenda watogadzirira kuti ndikasvika ndikuenda kuendesa batiwe but apa ndatozogutsikana kuno kwasekuru kuti ndatozobatwa zvishuwa ndini. Saka ndakutongokumbirawo kuna sekuru kuti kana pane zvaanokwanisawo kundipa kuti ndinokwanisa kuzvitakura ndoenda nazvo kuno sekuru ngavatondibatsirawo ndiyo kusalenda ndoda kuti hanzvadzi dzangu dziitewo misha dziitewo vanhu. Ko usati wabatwa wanga usingati kuti hanzvadzi dzako dziite vanhu? Kuenda ingotiwo ndimurora kana chingotiwo ndikawandawo nimurora kwanenge chingoti ndiya kungozvikonzeresa ini ndichisara kusaidi. Ndizvozvo murora ndiye wawaiti ndiye zvangu zvakakunakira. Tinoda kuenda panyaya yevana kunyange anga ari murora chaita kuti usatiwo hanzvadzi dzangu dziite vana chi murora muroyi. Ini ndasingatoda kuti mukadzi agare naye ka. Ko vana vaida kuti azoita nani? Vaingogarawo so asina vana vacho. Kana vagara vasina vana zvaibatsira chi kwauri? Ndaingogara navo kandichingovatonga sematongero anoita kuna baba vangu so kuti zvese anenge achingoda nichingoudza kuti ana hanzvadzi dzangu toda timuite zvakati zvakati pana akana basa ndotovatuma ka. Ndikatovati ndei kumunda anotoenda kana ndikatovati panapa ndoda kuti musuke mapureti anotoyasuka ka. Saka ndada kuti vatogara so vasina kana vakadzi. Aumane chokwadi maisukuzo mapureti Maria. Ishuwa iyo sekuru. Machi taura kitawandika kupopa zvekuchinja ira zvizi. Apa murora ndiye akatiyasudza murora titaurira murume nabolonguru. Vaneti kwase?
ndizvoshuwa sekuru kuti inini ndine musha wangu iwe ane musha wako asi anototi pese pavanenge vada kuita basa vanotoadedza zvishuwa uyai kuno da kuti mundiitire zvakati uyai kuno mundiitire zvakati kubaba taura tsigire chii chinoitika kuwakoma ini hapanja netaura nenyaya yokuti ndinonga ndakuchawa apa kucha mwana wako pamakata inde oh ko ndiraiti ndikada kuti ndimufurufushe yeuyo ndikahwara inini handi ndiye anondiporesa raiti ko nini ndikazomufurufusha akazo ndikahwara inini anozondirapa mbani ndingotsete mara dei bari ndizorapiwa kamu ndikahwara ndokuti kubva kuna amai vake ndaingoramba ndakacha nokuti handiri mukona takapikisana kuti ndimupe zita ka asi ndakazoona kuti ndikaramba ndikakata manenge ndini ndinokwira dhaka ndikona tsite mara kushowa bhamu pamwe kana pazvinhu zvaadopana nazvo ndandizvizive kusvika ndawanokugara ndakadaro kusvikira zvangoramba zvingoita vachimbonondigezeka ndati hapana zvandingaita ndikada kuti ndipikise kamwe kana iva kuti paanoenda kushenda kokuye kwanzodzi yavo ina ndipikise uchi manje kuti ndikapikisa pamwe ndini ndichazoita zvisirezvo ndongo ndikadari manje ndinokunda mwari nemudzimu yedu yaita kuti tisvike kuno kwaatazvo saka anga achiri kupa ine mari mwana kuti unodhakwa apo nopapo asi amai ake vaindi pale asi auya apo nopapo but manje ndikautyaya ndandisingati ndipope mari anondipa saka uyu mwana anga achiri kuita ine mabasa ekurapa vamwe vanhu sezvaita madzimai venyu mariya ndingangoti pazvimahari papa ndopandaiona ndopaitambira asi kuti muzoti ari kurapa kuti handisingazivi kuti airapa here noti koma angadohwanda nechechi aingorapa imini chete inini airapa ndichiporani aiwa ndozvendinotokupupura wezvo saka mariya wairapa vamwe here kana kuti semabasa aitwa namai vako zvapo napo zvandakwanisawo zviye munhu akaenda imupo zvanga ndisingakwanisewo ndizvozvo asi mushonga wemupfuwira wekuti munhu adzedzemwe aiwa ndinopa sekuru iwa saka ava wakapa avaka handinovato havese vava saka ukatondipa nhamba yako vanhu vakazotidwa mushonga wekupfuwira ndogona kutova rife yakoni aiwa ndichada kasekuru ndada kutosiya ndauda kusiya sekuru makastoma mariya inzwataura neni timbobvisa sekuru makastoma nawo anasokataura neni aiwa ndichazvida kundioningwa hatadza kudzinengeza pora aiwa karobert mushonga wacho womupfuwira bro waigara muzvihari kai saka zvihari ndozvadatorwa sekuru tasvika kuti saka ndozorapa pamwe asati akuda kuti titorwe pindura wega sekuru kana muchikwanisa sekuruka chiwanga zvibvisiwe pamwe ndingapengenuke shuwa inini aiwa ndaneta family yako yaramba pale indarati kuti tsvagire makastoma aiwa inini handichadawo futi wonewo futi marambaka nekuti amai angu ndinatova nemakore afa asi nekudzedzemwa sokwata babangu haamborora asi kana zvatobvisiwa anogona kutorora vapauro matichi bvunzai futi inini ndati mashingirira here shuwa kuti zvibvisiwe ndikuda zvibvisiwa aiwa kuti sekuru ngazvibvisiwe ashingirira muri zadusiwa wacho inini handizvide apa manje sekuru manje zvihari izvo manje mamunza zvataura aiwa mupe inini ndoda kuti zvireruke musha mangu aporet vese vakasa kubereka nokubuda sei zita rangu pauro richabuda rinobuda pauyu chete aiwa ndinofanira kuti bude kumwe kumwe ndizvo sekuru yaiwa mukadaro mheno ndinozokutendai kumberiko inde hanozokutendai kumberiko zvikachitika zvino ndifuna kuti ndigorera njinga hanzi kana zvichinge zvaitika doti unditengere kamjinga kabhasikoro orit aiwa ndinayo noita sekuru kwaitoti mabhasikoro pekare katumamota bhaikopetrol yatimamoto orit aiwa ndazipa sekuru aiwa shuwa mungatondirerutsa mutoro wandidotiga uno pamwe ungareruke shuwadi yashuwa ndinokudza vana vangu pado batana vega vega hana ndiudza pado yako ndonzongonza ingoti baba tendeiko ndati kunei kune nyaya iripo ikako ndikati ameno anzi amuri kufara nazvo here zvikiitika pane vana ndikati ndopandakazoziva kuti jana itaura manje
uyo manje iye mari yayo Maria manje mutuzomukuti vana uyiona alambana nomukazi nonyaya yembereko saka ndikati udaitikana zvadaro mwanangu zviri aiti komo ndinochakapo ndikati zviri aiti tiendei ndipatidouya kunopa mawana mai apa ndagutsikana nezvandiudzazvo ndobva ndazikwana shuwadi aiwa ndinozvikudza nokuti dai vanga vari vamwe vaiti baba ari kuramba nokuti ndairamba zvaindaimboramba vaindipunza vaindiponda pachamba macha vane takabisira vaungana vega vega vatorana vauya kuno adidi hana kuda kuti apfunge mwoyo kundipunza saka zviri aiti ndototi mwari nomudzimu yangu ayo vainoti ko baba akurambirei kufamba pano zvaari kuziva vaindipunza saka manje apa padita mushauri kuti baba pari kutsika tsikana ngatiendei tega tione kubva waya kugutsikana kuno ndopade zvazonditorapa ini hana kuzoramba nezvamundowapawo saka imimi baba vacho zvihari zvikumba kumaitogara muchitozviona ndinozviona ko ava vakomana ana Pauro nana Mike maigara muchizvionawo zvinogara mubedroom gara mangu manga mugara mai vake kanu sekuru vakanyanya sekuru makanyanya mukona zombedroom mangu regai ndiuye shuwa makanyanya sekuru aiwa makanyanya sekuru aiwa ona zviri mubedroom mangu aiwa shuwadi aiwa shuwadi makanyanya Joyce hanzi chiregako kuchema muroora nyaya yapera yapachena baba vati vachakubatira huku iwewe vachakukumbira urege vachakupawo muripo wavachakukumbira nawo ruregerero semwana wavo akachena mumusha wazvinzwa muroora ndozvinzwa kuti taise kudaro zvingopfuura zvidarike tione zviri kumberi Maria sekuru zvamara hanzi zvapera kaizvi takuda zvimarongo zviuye pano kana zvauya zvimarongo zvoparadzwa nasekuru mahanzvadzi yako yogadzirwa agone kuberekawo vana mahanzvadzi yako aya yogadzirwa yagone kugarisanawo nevakadzi seuye hanzvadzi yako mukuru uyoona mukadzi akadi akaenda nechikonzo chokuti mumba mamusina basa kana vana havasi kuberekeka uyo Joy agara naMike murume wake mwana hapana iyeyu Mike kana kuti aitosimba mubedroom chamo simba rebonde nemukadzi hapana saka kuti vakwanise kugadzirwa izvozvo zvipere vave vanhu vanokwanisa kuvakawo maponde yavo mukati medzimba yavo zvakanaka kunge zvimarongo izvi zvaparadzwa pana sekuru tasvo wazvinzwisisa saka mandinoya mazvori nhai musekuru motondiudza ndini uya taurai taurako musuko aipopa shuwa sekuru shuwa patakauya kunopa pakazotwa sekuru mushonga pamwe wanga kunyare apo pakavandiko kandanganda kutonzwa kutonzwa kuti bonde zvakuda kuda kuita zvisati kuda kuti vamwe kwangu kunyara takanda kungonzwa kuti tukupichada mafoko kunokuzwarana kubuda baba pamwe zvakuchinja saka pamwe maybe tikauya Joy achidhodzera ndakamuzoda kuda bata Joy amboita uchirustart takangonzwa kuti tukuita data beta zvauda kuita ame vakanyana kuya kuno kwatakaita se kwatakaita pamukana zvara mucharanga kumenya madhizorizo ati pamukana nezvaari ndiri kugadzirira muchauya kuzopupura panapa kuti aiwa tukuyo yakutoitira tutuku ndiye mirire kuti ngi ameno Pauro mani ana Pauro ana kana mukadzi Pauro unonzi une vakadzi vaviri wakasiyana navo kasvika buda mudare saka pane mukadzi wako uri kudai kuti adzoka hanzi vese vakaroorwa here aiwa mumwe chakazotosiwa futi asani mwanake wani todaita agari pamba ndiye mukuru wacho ndiye mukuru wacho ndiye uri kudai akaitiswawo mwana kusaidi 1 ehe oh koinini ndiweka kuti madhiri acho chiri start manje
majira acho ndiona nhasi uno iwewo ndezvechuru start feya zvegana hazvisi kuita rega mahari akauya akaparadzwa panapa zvinoita inomuka yega motikari wanenge ndoti ndibatsirwe zvakaya kuno zvaunongitawo simba ndo rakashota kaka alright aiwa munobatsirwa zukuru wangu dai zvikaita zvakadaro siku rutazo moenda kunogara kumabhenchi mbare kana sekuru shiro mukagadzirire vazukuru vamushonga wekuti vazogona kuya nezvirongo zvavo mbare aripo era alright zvakanaka ombere maoko munogara pachibhenchi mishonga inyi kana yagadzirwa munoshedza kupiwa mushonga mofamba mune zvakanaka asaposhiwe izvozvo asaposhiwe inini pamwe ndingalerukirwe kupano kuti